kuremekedza isusu hapana mumwe anogona kuzovaremekedza. Tisazotarisira kune mumwe achabva kune imwe nyika achaza kuzovakudza, vanokudzwa nesu. Ndosaka president vari kuti nyika inovakwa nevene vayo, nyika inonamatirwa nevene vayo, nyika inotongwa nevene vayo. Tisu hakuna vamwe. Tikada kuchera vana Stanislaus Ameno Ostalos tate. Tinotora sikati tikagara tiri mugwara. Train yeZANU-PF ibude munjanji, inoramba iri munjanji. Mukanzwa kuti wafungwa kuti vari kutukana, havasi kutukana. Varoda kunzwa pfungwa dzenyu kuti munoti. Isu tinozogara pasi totaura kuti vana pane dambudziko, hapana dambudziko, ngatigadzirisei vana. Asi toda kuti tiremekedze mutungamiri wenyika, tiremekedze president vaMnangagwa nevateedzeri vavo, vice president Chiwenga vanobva kuno kuMashonaland East kuno. Tinoda kuti tivape rukudzo rwakazara. Vamohadi vice president tivape rukudzo rwakazara. Zvese nemapolitical members edu, nekuti huru inokudzwa nevayo. Dzinobuda ndezveTriple-C, ndosaka dzakawandisa kupfuura mazita avo. MDC what kusvikira dzaane maseneni nemitupo, asi ZANU-PF injaji musana wepasiporo unoramba wakangomira. Isu tisi musana wenyika. Pari kutaurwa president usina kumira zvakanaka, ngatimirei napresident. Pari kutaurwa mavice president usina kumira zvakanaka, ngatimirei navo. Ndokuremekedza musangano. Pari kutaurwa macomrades aya mashefu edu zvisina kumira zvakanaka, ngatimirei nemashefu edu. Ndo panonzi mwana weZANU-PF. Ndo zviri mugore ra26 zviri kubva kuna president kuti ngatiitei izvozvo. Pakati pedu apa ngatiremekedzanei. Hapana pakati pedu. Muri seko muri Zimbabwe hamanisha Mwari kumatimana enyika kwamungave muri muzuva ranhasi anova iye 3 February 2026. Apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwechete nekuongorora kuti chiko chikutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwechetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga kusvika panapa pa Zimstream TV, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tine update yatakubatirai maringe nemashoko ari kutaurwa panapa naGift Ostalos. Mangozvinzwira mega kuti vaDaniel Garwe vamenshena zita raGift Ostalos vakati aiwa musateerera zviri kutaurwa navana Gift Ostalos, because tikateerera zvitaurwa nana Gift Ostalos tinenge tichitopedza nguva. So here we are seeing kuti papost iri pascreen according to 263chat.com inoti respect president and his deputies, don't listen to Ostalos, don't listen to Ostalos. Ndo zviri kutoka panapa, but tinozoona isusu kuti aiwa Gift Ostalos anozopindura mashoko ari pano ataurwa navaDaniel Garwe. Kuti toverenga statement raGift Ostalos kuti tinzwe kuti Gift Ostalos ari kuti chiko. So tikatarisa pascreen apo Gift Ostalos anoti we will continue to hold the regime in Harare to account. They can insult us, dismiss us, or tell their supporters not to listen to us. We will deploy superior logic, expose failure, and offer Zimbabweans a credible alternative. In fact, Garwe can go to hell to anywhere nearer. Ndo zviri panapa, ndo zvatiri kuona zvakatizokurodzera this statement. Zvanzi will continue to hold the regime in Harare to account. They can insult us, dismiss us, or tell their supporters not to listen to us. We will deploy superior logic, expose a failure, and offer Zimbabweans a credible alternative. In fact, Garwe can go to hell to anywhere nearer. Ndo zviri kutaurwa panapa as we are seeing. So semungozviona kwamazviita muri Zimbabwe ndo statement yaGift Ostalos yaposta iyo muzuva ranhasi nenguva dza3 kapasa 3 mahafa 3 koko kumuzuva ranhasi ndopaposta this statement. So as we are seeing, it seems like you are happy that Garwe mentioned your name. Ndo it seems you are happy that Garwe mentioned
your name. So zvikunzi neuyu zvikanzi aiwa zviratidza kuti uri kuita sekunge uri kufara kuti Daniel Garwe amenshena zita rako, ndo zvauri kufarira izvozvo. Ndo mafungiro eumwe, ndo mafungiro zvakanzi we will never respect criminal and his corrupt cabal. Get it? It Mnangagwa needs to know that respect is earned, not commanded. Ndo macomments ari panapa ndo zvitirosangana nazvo mcomment section. Zvikanzi iwe Garwe dzikama usiyane nevana vadiki. Ostalos adi haina zera naye, ita zvekubumbwa ikoko. Apeno kutanga achida kuedza kuti chiko, but apedza kuti shona yake aikanganisa panapa this comment. Zvikanzi mfana Ostalos muhombe vese vanomuziva. Ndo zvataurwa zvikanzi chiefism is the root of our problem. We now need a servant leadership in politics. Ndo zvikanzi that's a lie. Garwe is a flip-flop. VP Chiwenga must be more careful with these tax zino irema. Zvikanzi nonsense, zvikanzi mbavha dzevanhu. So macomments ndo ari panapa muresi Zimbabwe tiri kuona maringe ne this statement ya Gift Ostalos. Ameno kuti munozviona sei mashoko angachitaurwa na Gift Ostalos, uye zvakare mashoko ataurwa panapa na Daniel. So as we have heard pa this clip ya Daniel Garwe, vataura zvakanakisisa vakati aiwa imimi ma supporters veZANU-PF don't listen kuvanhu veku-opposition. Isusu imimi zvamunofana kuita, munofana kurespecta ma vice presidents VP Chiwenga, uyo zvakare vaKembo Muhadhi na president Emmerson Damzo Mnangagwa. Ndo vanhu vanofana kuremekedza muchirespectawo zvakare nema ministers avo nevanhu vari pedo navo, vanhu vese vari pedo navo, mirai nema leaders veZANU-PF, musateerera ku-opposition. Zvikanzi nekuti imimi mukatadza kuzviita hakuna mumwe anozoya achimbokukudzira ma-presidents enyu kana kuti vatsigi vatungamiriri wenyu. So imimi basa renyu kutsigira ma-presidents enyu pavano-opposwa paya zviri kunzi navaDaniel Garwe aiwa vatsigiri veZANU-PF musaregedza zvinhu zvakadaro zvichiitwa. Ndo update muri yeZimbabwe yatafamba nayo muzuva ranhasi. Amene kuti munozviona sei nyaya yavaGift Ostalos. Tichosangana zvakare panapa paZim Stream TV tichizokubatisai muri yeZimbabwe kuti chiko chimwe chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. Pari zvino tava kungomhanya kundotsvaga mamwe ma-updates kana pachinge pane zvimwe zvinenge zvaitika tiri kudzoka nazvo panapa tichikuudzai, tichikubatisai muri yeZimbabwe. And for now tisingapedzi nguva, is bye.